Ndiri mudzimai ane makore 33 ekuberekwa. Ndakauraya sisi vangu nekuda kugara life yakanaka yavaigara nababa mukuru. Ini ndiri munhu ane utsinya ndirambe pamwe chete neruchiva. Sisi hapana chavainditadzira. Tete kuva zvandiri ingadai sisi vangu pasipo ingadai ndisina kana kupedza chikoro. Sisi vakamira neni pakashayika baba namai vakandiendesa kuchikoro ivo nemurume wavo, asi ndakavauraya ndisina kana umbofunga zvakanakawo zvavakandiitira. Nyaya yangu yeruchiva negodo yakatanga sisi vatengerwa mota nabankuru. Mazuva aya ndaigara navo ndaive ndapedza hangu chikoro. Ini ndaitoshaya murume anondidawo nekuona kuti sisi vari kudiwa nemurume kunyangwe vaive vane 15 years vachigara nabankuru vasina kuita mwana. Sisi vaingodiwa nabankuru zvakadaro neungomwa wavo. Bankuru vane mari tete uye ndaisatoziva sosi yemari yavo. Pandakaona kuti sisi vari kuitirwa zvinhu ndakafunga kuti ndikadanana bankuru ndovaitira mwana ndinenge ndapinda. Ndakakwezva bankuru kusvika vandida. Ndadiwa kudaro ndakaita mimba tete. Ndokubva pamba pasisi ndikatanga kugara kwangu ndega kwaindainyepera sisi kuti ndiri kugara nemuridzi wemimba asi hasi muZimbabwe. Zvakatipa mukana wekuonana nabankuru tete kusvika bankuru vati tiuraye sisi. Ndikaita moyo iwowo wekuda kupfuudza sisi. Ndakapiwa kamushonga kekuisira sisi mudhiringi. Vaizonwa asi vobva vafa zvishoma nezvishoma. Ini handina kuziva kuti bankuru vakaromba panguva iyi ende dende ravo rainge raakudaropa. Saka vakangwara kuti ndikauraya sisi ndirini ngozi inouya kwandiri ndauraya, uye handina kuziva kuti kusatoita mwana kwasisi yaitova mhiko tete. Sisi vakaita stroke uyezve vakanzi vaita kidney failure, ndokufa kwavakaita. Sisi vavigwa takagara gore. Bankuru ndokuti vaive vafunga kunditora semudzimai wenhaka. Sisi ndivo vakasvika pakuvigwa vasingazivi kuti mwana ndewabankuru, plus ndaive side chick yabankuru. So ndakabva ndatanga kugara mumba masisi vangu. Aiwa ndainge ndine life yangu, murume achindida zvekudaro, mota ndikatengerwa. Asi sisi handina kuziva kuti angori makore mashoma ekufara nemwana wedu. Mwana akazotanga kurwara ndokufa nesame problem yakauraya sisi vangu. Zvinova zvakandipa shungu dzekuda kuziva chainge chauraya mwana wangu. Ndipo pandakaenda kun'anga ndikaudzwa kuti murume wangu akaromba ane dende rinoda ropa, zvekuti next ndini ndiri kufa kana dende radzikira ropa. Ndakaudzwa parinogara, asi ndinoti pese pandoda kunovhura murumu mune dende, kunyangwe murume wangu ari kure sei, ndichingobata dhoo rine dende anobva asvika tete. Ndakanzi ndikangoona dende iri zvinobva zvafumuka zvouraya muridzi. Asi tete, mweya uri pana bankuru hauite, hamupindiki murumu mune dende. Rimwe gore tatopinda ndinogona kuurayiwa zvakare ndikakwanisa kupinda mune dende iri. Ndibatsireiwo kana mune nhamba dzemaprofita angandinzvengesa parufu. Ndiri kutya kunyangwe ndikatiza kubva pamba ndinongofa tete nekuti zita rangu rakanzi ririmo mudende ndini next. Good morning Zimbabwe, mamuka sei. I hope munofara kumativi mana enyika kwamuri. Ndiyo nyaya yatawana nyaya yekutanga yamainini. Panyaya yose ndaraudzwa kuti mwana wamai vako chaiye. Upenyu hwatakurarama ka vanhu ka. Munhu hanzi munhu mutye. Mwana wamai vako ndowaungaitira jealous kuti kwai atengerwa nemota nemurume wake. Panyaya yose ndatya kuti munhu unoitira mwana wamai vako jealous, kuitira mwana wamai vako jealous wosvika pakudanana nabankuru wapedza ipapo pakuzouraya apa. Saka vari kuti ivo vari kuda kunzvengesewa pazvinhu zvekuti vasafawo. We listen, we do not judge. Kanzi kana pane nhamba dzemuprofita wamunoziva kuti avanzvengese murufu, ndo nyaya iripo yandizivi kuti imi munozvoonawo sei. Munongosiyawo mungonyora kuti confession number 1 tofunga zvakati, number 2 mofunga zvakati. Regai tipinde munyaya yedu yechipiri. Nditoshanduka kuita nyoka pese pandinosangana nemukadzi. Kuromba kwangu makadi itete. Ndiri murume ane makore 34. Handina kuroora uye handina mwana nekuda kwemhiko yandakaita pandakaenda kuMalawi kunoromba. Chakaita kuti ndirombe kuda is life pamwe nenungo dzekushanda. Ndakaromba mugore ra2020 mulockdown tete. Hapana akandifurira kunoromba, asi ngangai ndakaita yekutsvaka paFacebook. Nekuoma kwainge kwaita kufamba madays elockdown hazvina kundidzivisa kuenda kuMalawi. Ndakashandisa matraki kuti ndisvike kuMalawi kunopiwa mushonga. Ndakati ndaenda kuMalawi ndakasvika ndikapinda mumatare. Ndakapira nyaya yangu ikatambirika tete. Asi kuromba kwangu kwakaita sekuri simple. Ndakapiwa belt rekugara ndakaisa muchiuno neshisha rinogara muwallet. Ndakanzi ndasvika kuno kuZimbabwe
ndaifanira kunyora zvandinoda nenzira yandaida kuwana nayo mari. Ndakasvika ndokunyora kuti ndaizoda mari inobva mumashops nemumashopu mevanhu ndokubva ndadeketera kudaro chifumi chemangwana pabepa randakanyora riya pakamuka paine zai rakanga rine mucheka mutsvuku uye nemari yakanga iri pasaidi, asi paive nebepa raive rakanyora kuti ndisashandisa mari iyoyo ndozoishandisa zuva raitevera. After 24 hours zai riya rakapanduka rikaita chinhu chine musoro asi muviri uri wemhuka. Ndakatya, asi ndozvainge zvavayepo. Ndakatora mari iya ndokuishandisa. Every day paimuka paine mari vatete, uye chinhu chiye ndakazobvunza nganga akati chikwambo ndo chinenge chichinokubira mari mumabhengi nemumashopu sekunyora kwawakaita, asi chinoda ropa nenyama every month. Ipo pakazondiomera nekuti ropa nenyama raidiwa nderemhandara chete. Zvandakaita, ndakatanga kupinda mumabhawa ndichitsvaka vasikana vaya vanochengeta mahore. Ndakawana mumwe wevasikana ava ndokumuudza kuti kana aakurikruta vasikana vake vanoisa mubhawa apota achinditsvakira mhandara ndomupa mari yake yebasa. Ndakashanda nemusikana uyu ndikachekeresa vasikana vakawanda. Ndaiti ndakecha mhandara idzi ndarara naye ndokufa kwaaizoita tete. Ndivo vega vandaibvumidzwa navo. Mhiko yangu ndaisatenderwa kurara nemudzimai kunze yave nguva yekupa sacrifice kuchikwambo changu. Ndaiti ndikarara nemhandara zvangu zvinenge zvaita. Zvakazosvika pakuti ndakaita mari ndikatenga dzimba nemota, asi musikana aindipa mhandara uya akasvika paakatanga kupenga, ndipo pakatanga maproblems mulife mangu. Since ndaive ndaane mari, ndakati zvekuramba nditsvaka mhandara zvave kunetsa. Ndakatanga kukecha mahore ekurara nawo, kwete kuti vafe asi kutofadzawo nyama yangu. Pandakatanga ndaiti ndapedza kurara nemusikana uyu ndinochinja kuita nyoka tete zvekuti handitozivi kuti musikana wandinenge ndinaye anotiza sei ndozomuka ndave ndega. Asi muviri wangu unenge une ganda renyoka. Ndakapiwa belt randakanzi ndigare ndakaisa muchiuno, handina kuziva kuti ndiyo nyoka iyoyo. Matambudziko ari kundiwandira zuva nezuva kubva zvandakatyora mhiko. Pfuma yangu iri kutsakatika every day. Ndinoti ndichifamba ganda rangu rinochinja kuita renyoka. Ndinotanga kuburitsa rurimi sezvinoita nyoka zviya, zvekuti handichatofambi panze pane vanhu nekuti ndinoerekana ndatora chimiro chenyoka. Sekuru vakandipa mushonga vakati wakatyora mhiko, handina zvandingaitawo. Chikwambo chiripo uye chinoda zvakare ropa. Medzisiro yacho ndichajiwa nacho, ndizvo zvandiri kutya. Kuda mari hako tete, asi handina kunyatsorarama makore akawanda ndichidya mari yacho. Ndave munhamo nematambudziko nezvandakabata. Yandinotyira imhuri yangu ichafira zvitadzo zvangu. Ndaidawo help kuti zvinhu izvi zvipiswe, kunyanya belt iri nechikwambo. Tinotenda mukoma nekutinyorera tsamba kwamaita kuvasikana. Handiti muri kunzwa kuti kwanzi munhu anongorara newe next thing anenge achida mhandara. Imhandara ngane dzakarariwa nadzo kusvikira pavari nhasi vana vachingofa. Tinenge tichingofirwa nevana wototi anga ari mudiki, chiko chaitika. Izvo bodo unenge wasangana nemunhu akadai. Zvinhu zvinorwadza. Edu kusaidi remavictim tisati taendedu kunonzwira mukoma tsitsi. Saidi remavictim zvinorwadza kushayikirwa nemwana woshaya kuti aita sei. Pakudanana paya handiti shoko raMwari rinotaura kuti abstain, asi isusu mazuva ano tangwara. This is going to be a fact. Take it or leave it. This is going to be a fact. People must just abstain because handimonoona kuti bonde, intimacy becoming a way of sacrificing, it's a way yekutonamata Satan nayo, and hauzivi munhu anenge achikushandisa chii. Saka kuvasikana vari single, apakapa sezvo tichidzidza kudai, let's just learn to abstain. Ende vanhu vacho vanenge vachitori sweet zvezvokuti paunenge uchitaura naye unototi ndapinda murudo agoti ndoda kudo kuroora mangwana. Pane vamwe vakanzi ndoda kudo kuroora mangwana, wotozona kuti aizve munhu anga ane zvaanenge achida chete kwauri. Zvinhu zvinorwadza. Ngatipinde munyaya yedu yekupedzisira. Kurombera kwandakaita chechi yangu kokusiri kufa ndekupi tete? Ndinoza kuexposa zvinhu zvakadai. Upenyu hwangu huri mujodzi, asi regai nditaure, hapana chandiri kuwana mazviri. Ini ndiri prophet, asi chipo chekuprofita hapana. Ndine mafollowers angu asingasvike 100. Handina kutanga ndakadai. Ndakatanga ndichienda kuchechi uko ndaifamba nemunhu waMwari, asi aive neuromba paminana yese yaita muchechi make. Mukufamba nekuzwa masecret, I thought kuti zviri easy, ndinogonawo kuvhura yangu chechi ndochimhanya. Ina handina kuziva kuti zvinoda sacrifice yakasimba uye kutozvipira nekuti panotofa vanhu. Ndakasiya chechi ndokutanga kaministry kangu munzvimbo yandinogara. Ndakazotravela kuenda
kuNigeria kunobata mushonga kuti ndikwanise kuita minhana. MuNigerian uyu ndiye akaita kuti ndiite encounter the devil himself. Ndakasvika pakuti kana ndakuda kuendesa nyaya dzangu ndaienda kwaari. Pandakaita tete ndakaenda ndikataura nyaya yangu ikanzwikwa, ndikapiwa makendo nepowder. Tete ndakapiwa instruction yekuti kendo yandainge ndapiwa iyi nepowder ndaifanira kuti panopera gore ndonyungudutsa powder iyi ndogadzirisa makendo anokwana vana vesangano. Ndakanzi hapana mwana wesangano anofanira kutenga kendo kune mamwe machechi kunze kwemuchechi medu. So makendo aya ndaiti ndamagadzira ndaisaita ecolor white, ndaita red kumirira symbol yeropa. Tete zvadaro pacrossover mwana wangu wesangano aiuya otenga makendo 12 midnight. Ndaiti muchechi mudzimwe malight. Ndoti munhu wese nyarara ndiite madeclarations ekutanga kwegore. Panguva iyi ndinenge ndichitotengesa mweya wemunhu wese ari muchechi kuna Satani. Vamwe vaizoitawo miskeri, saka panguva iyi ndaideclare murima ndozoti munhu wese chibatidza kendo rakwe. Kendo iri raive nekasmell asi kari sweet kanonhorera. Izvi ndaizviitira kuti devil atambire zvibayiro zvemweya wandinenge ndaunza kwaari. Sekuziva kwenyu tete, crossover night mumwe anongotsaukirawo panenge pachinamatwa kuti atange gore rake neprayer, but once angopinda muchechi mangu akabata kendo zvinenge zvatoendwa tete. Asi musi wecrossover iwowo muchechi mangu maizara zvekuti macheya aitopera vanhu vomira usiku hwese, asi manormal service kwaiuya vanhu vashoma. Tete chinondirwadza kushandiswa kwandakaitwa mudark kingdom. Ndakaendesa mweya mizhinji ndikakanganisa vanhu vazhinji vari innocent. Handina chandinacho inini pastor anosvika pakudzingirwa rent. Kondobhadharwa rent nani vana vesangano ndakavaita marombe. Tete ndinozvidemba ndichitarisa akandiintroduce kingdom iyi ane mari. Handizivi kuti ini sei tete ndisina kana senti randakadya zvakagumira muzviroto. Ndakadzokera pasi pemvura ndikakumbira kuti ndave kuda kusiya ndikanzosafunga hako pfungwa idzodzo nekuti tinokuuraya. Tete kubva zvandatanga kutsvaga rubatsiro handirari. Vamwe vangu vanouya vachida kundibaya. Pamwe ndinorutsa ropa hafu yebhaketi. Hazvina kuchipa zvekubata mushonga izvi. Ini hangu ndizvo zvandakasarudza, mabasa angu ava kunditevera. Mwoyo wangu unorwadzirwa avo vandakatengesa mweya yavo tete. Wese akatsika muchechi mangu pacrossover katenga kendo hana upenyu. Ndakahuisa pasi pemvura. Ndaidawo kupfuma asi zvakaramba. Ndinonamata kuti dei vanhu ava vasunungurwa. Vamwe ndivo vakafawo dzaiva mhiko dzerufu panyama yavo nekuti ropa rinenge richitodiwa. Kuchechi ndinenge ndichida kurega kuenda, asi ndinorohwa neshamo yandisingaoni every Sunday kuti ndiende kuchechi. Tete ndinoda help kuti wese akauya kuchechi yangu aponeswe tete kwavari Mwari avarangarire. Ndikafa zvakadai vanongofawo vari mudima. Nyaya iyi panyaya yose ndaona kuti munyori ari kuisa vamwe, is putting others first. Vanorwadzirwa vanhu vari innocent vavakarasisa. Ndicho chinhu chandanyanya kuona, is showing remorse. Pane dzimwe nyaya dzose dzatinowana ndiri kuona kuti ava vari kuratidza kuti vanorwadzirwa vanhu vavakarasisa, vanhu vavakanyebera. Zvinhu zvinorwadza. Hanzi ngatitsvakei Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Ngatizvitsvakirei Jehovha. PaBhaibheri tinawo tisati taenda kunorara ngatidzidzei kuvanhu vanonamata tichinzvera shoko. Mukangona muchiendawo kuchechi kwekuti hakumbonoparidziwi shoko, munenge muchingotaura zvimwe, shoko raMwari risingataurwe, kana kuti pasingataurwe the love of God, pasingataurwe repent from your sins, put a question mark, because in the end mbiri ngaive yaJehovha, mbiri ngaiende kuna Mwari. Tikaenda kuchechi ngatidzoke tichifila kuti we've been uplifted. Taverengerwa mashoko, taverengerwa soko raMwari mubva muBhaibheri. We've been encouraged. Zvese izvozvo zvinge zviriko kushuwanikwa kuchechi. Tinokutendai nekuteerera kwamaita. Muve nezuva rakanaka. Ndatenda.